kudheregwa right zvisina chitiudzai hanzvadzi zvakafamba sei pane mudzimai wenyu pana Sandra ende chandinyaza chekuti Sandra ifollower yepano ifollower yangu anondifollowa singatoiti Sandra wacho zvandirwadza singatomboiti zvakafamba sei chinhu chakaitika ndechekutiko first kuti ndizozive kutiko Sandra ari kubuda kunze naSamuel Kadungure akauya kuno kuBotswana alright ndokubva tiri panze apo saka iye aiprepare food mumba mukitchen saka apedza kuprepare food ndokubva atiko ndokupai chikafu here makagara pamakagara ipapo ndakati ano it's okay iye akati apa kugeza ndozodya ndapedza kuita sei kugeza saka inini ndo pandakadya ndakagara panze ndobva apinda mubhavhu achigeza saka mumba mubedroom ndomekenga asiya foni yake ngiri pachaji saka ini ndakakurumidza kudya ndobva ndapinda mumba ndobva to just rest pamusoro pemubhedha saka ndopeke paine foni iri muchaja ndo pakapinda message ichibva kuna Samuel Kadungure achibvunza achiti bebi waswera sei sezvo zvemunongoziva vanhu varume tinoruchengera atoda kuzivawo kuti kana pafoni mukadzi pakangopindawo kameseji kaungafa kuti umboone kuti pakamira sei ndo zvandakaitawo ipapo ndakadhonza foni ndikaona chinhu chakandishamisa ndechekutiko munhu aiti waswera here bebi ekenga akanyorwa zita remwana wandaiti ndewangu rakenga kanzi baba waTerufa ndokubva ndatora foni yandobva ndamudai ndakati chinyi ichi zvakanzi musaite noise pane vanhu ngatipinde mubhedroom titaurira nenyaya yevanhu vairi ipapo ekenga vaina sekuru wake ini ndaida kuti sekuru wacho wazvizive because taimbonetsana tichingonetsana sekuru wacho wachitiko musadaro wachitikurudzira kuti tigare zvakanaka saka kubva ipapo ndo pandakabva ndaziva manje nekuti Sandra mwana uyu haasiri wangu bande waSamuel Kadungure mwana upi wacho mudiki here mwana uyu mwana wechingani ndowech3 ndiye wokupedzisira ya ane makore mangani ane 1 year 7 months right izvi zvinhu zvakaitika riini izvi zvinhu zvakaitika muna March this year alright saka mamubvunza mukadzi kuti baba wemwana ndiani mamhinduro dzamakawana ndedzekuti chii baba wemwana aisada kutaura aisada kutaura but pafoni ndopeke pakanyorwa kunzi baba waTerufa alright kuhura here zvokusvika pakuita mwana shuwa ndo zvakatoitika chimbomirawo ndo zvakaitika izvo saka zvadaro manje ndo patakatanga kunetsana manje achitiko iyi ndo pakatanga kuita kusawirirana kwedu zvikuru ipapo alright saka inini ndakada kuti ndinasozive kuti iko munhu uyu zvinhu zvaari kutaura ichokwadi chakaita sei saka ndakatora nhamba yake yaSamuel Kadungure pafoni yemudzimai wangu ndokubva ndandoisa airtime ndobva ndafonera Kadungure saka pandakafonera Kadungure haana kumufonera chidhesi Kadungure ndakati yes baba waTerufa ndichida kuti ndasone kuti anondispoda sei ndokubva ati makadi ndikowashe ndakati muri kupiko zvakandiri kwarusapi atiti muri kuona because mai wangu achitaura pamusoro pemurume uyu akati this guy is working in the office of the president mukadzi uyu mukadzi ndo zvaainitaura kuti murume uyu anosenza kuofisi saka achikuudza izvi waiita kwangokuvhairirai here kuti ndakanyengwa nemunhu pamusoro penyu yakati waizama kudii aizama kuda kundipa fiye kuti kana ndichimubvunza ndivhunduke kuti munhu anosenza kwapresident
kuti muvhunduke imi muchidligwa munda wenyu chero dai vanganzi ndivo president vadla munda wenyu mungati kwaindohlaya here kutaura handi munotomira musoro pegomo mukataura kuti nyika yese zvizive pamadligwa munda wenyu chaiwo anopenga mva zvadii saka yezvo aifunga manje aifunga kuti iko inini ndichabvuma zvaari kutaura aizama kutwista pfungwa dzangu zvakanzi munhu ndakambosangana naye kamwe chete ndokubva taurirana ndokuvharana nendobva handimitisa sachiri kutaura naye zvachose iko zvino saka akatobvuma kuti mwana hasi wenyu akatombobvuma ya hei okay akakanganisa manje inini ndokubva ndaona kuti no nyaya yakadariso haidi kukurumidzirwa maningi ba ndizvozvo ndokubva ndabvuma manje kuti hano it's okay hapana zvetingaiti kana iri problem yakapinda mumba ngatingogarisane zvakaita sei zvakanaka ngatiite continue neupenyu hwedu haana kuziva kuti inini ndoda kunazoziva chokwadi changu chakuti is it ndezvechokwadi iri kana kusiri chokwadi saka imi pamakaita continue aluta continue apa matingati continue makakontinua kuita sababa namai semukadzi nemurume ya ipapapo ndo pepakunetsa manje alright ndenda kuti ndakamuona so I don't mukadzi mumba hamuchisina mafeelings aya but kutaura naye ndichitaura naye asi kucha mabonde manga momunyi mabonde mabonde zvezvakutoti zvezvakunetsa alright ndobva zvadii ende chandakazodiscover futi chimwe chechatoitika manje ipapapo ndechekuti iye akatogadzirwa nakadungure uyawo iye mukadzi uyu aingoti akasvika pano nhasi mangwanani ngari kumwedzi murevesa saka aizviita kubva musi wanenge aenda aingoenda akadaro kana asvika kumberi uko zvosvika zvopera oita hake zvaanoita neakadungure exactly handiti muri kuona saka izvozvo manje paakauya izvezvi manje last week ndo paakasvika kuno akagara about 4 days akauya aine problem iyoyo zvakare achitiko ari kurwara ndakamhanya ndakandotenga mapedzi ndikaita sei ndichida kunasoona kuti ndoda kundimuvhare kuti chokwadi chibude pachena indawa mazuva ese wangoti uchingoya kuno kwangu akaza uchambozivi kuti inini ndakangobhoekana ndobva ndaenda kumaperiodi naiye achitaura nei saka pawanga wabhoekana nei apa zvaka uchangosvika wati ndakuperiodi wabhoekana nei nekungoka teketa kungogara chingodhonzana kapa kuti iko zviri kufamba sei foni yake iyi aikwanisa kutogeza kutopinda mutoireti nayo haaisii pasi right mirai makadaro hanzvadzi yangu mirai makadaro muri kuona pandokudza nyaya dzemafoni dzika vana vezimbabwe kuti foni is a problem dzimba foni dzichaputsa dzimba dzakawanda muri kuona kuti mared flags anga atoripo anzvadzi foni yanga yekuenda kunogezwa nayo kutoilet the same applies nemi varume munotakura mafoni unoti prefer kuenda mutoilet nefoni yako kunogara pachemba wakabata foni kana kunogeza nefoni yako zvinove zvinokonzera kuti mukadzi azosuspecta kana kuti murume asuspecta kuti pane zviri kuitika obviously anobata foni zvobva zvabuda zvinenge zvichipa ndezvo zvamunenge muchiita izvi foni idzi enderai mberi hanzvadzi handiti saka zvadaro manje auya kunoku ndokubva ndati inini ndakatenga mota kusouth africa saka ndoda kunotora mota yacho kudebeni saka iwe uchidzokera kumba indakuenda kusouth africa it was on monday ndokubva ndamuperekedza kubva aenda kumba kudzokera kuzimbabwe that was on monday iye ndokubva afona netuesday morning achiti ndasvika tiri panyazura ndokubva azofona akumba zvaka ndarara ndasvika ndopa ndakatoti haneno ndakutosimuka ndakutoenda kubhodha kuramutsva ndakuenda kusouth africa alright saka iye haana kuziva kuti inini nditori prepaid kare kuti ndoda kumuteerera kumashure okay saka imi amaita medzi muti atungamire mutevere kumasure exactly ndopa ndakakwirawo netuesday inini
makagona ndo pandakakubva kuno kubotswana ndokubva ndaenda kubulawayo ndokundokwira waenda africa yetuesday manheru handina kusenzesa mota dzangu ndakasenzesa malifts. Alright. Ndo pandakandoburukawo panyazura kuma3 makuseni ndokuhaya mota ndokuenda kwarusapi. Pakati po kutoedza kuseni kutoedza kwakutosvika kwakutoedza makuseni. Saka vanhu vakanditaurira kuti nyaya iyi ndikaenda nevanhu vari kwarusapi venguva kutaurira nyaya iyi. Alright. Aime makwanika mambouya kunoku mambo. Saka vanhu vepamba panogara around the area ndo vakanditaurira nyaya iyi. Nhasi watombonifonera futi. Ndakati okay zvaka ndosvikira kupi zvakanzi iwe munosvikira pamba pangu namba yepu kusvikira pamba pangu iyi. Ndo pandakasvikira pamba paya munhu wetaxi driver atopaziva zvangu pakati pemunodzika akati it's okay. Ndobva tasvikodzika ipapo mai waya patakasvikira nababa wepapa pacho ipapo ndokubva watichengetedza zvakanzi ita bedroom urari. Achitoda kuti achitoda kuti mugone kuenda mumwe munhu because takabudisa information mai awa next door yedu hazviiti. Alright. Vanozotiko moitira zvinhu zvakaipa but zvinhu zvavari kuita pathis area zvakaipa zvonyangadza area vari kuona zvinhu zvakaipa nemapfekero akuita mai avo asina kunaka even paurume wedu chaiko. Yuwe ndatoveurire community kai notora varume vavanhu vari munzvimbo imomo. Saka that was Wednesday the whole day takarara zvedu kwakuzoti manheru Wednesday manje kumapast 7 murume wacho ipapo just next door nayo akati murume uyu kana achiuya kuzopinda mba menyu anouya exactly 7 to 7:45 ndonguva dzake idzodzo. apa manext door imboona zvisatotora netimetable nemataimu zvese zvakaoma ende aiwa munodiwa zvedzangu bva zvadii wakenge vanhu vese wakenge wakuzvisa. Saka vanhu vese wakomana vamwe vaitamba bhora panze sort of that parodi ipapo ndo pakabva baba no imimi budai tiri tese mirai pakona apo ini ndomira kukona inwe apa panopinda vanhu vakawanda anenge azopinda makaona ndasimudza ruoko ndiye manje iye kureva kuti munhu urimo. It was exactly 25 to 8 ndo pakabva Simon Kadungure from right side achifamba semunhu ari kuenda kumba kwake ndokusvika ku10 ndokuvhura gate ndokupinda straight aifamba neshoke haana chinhu ishure mubhuku hai zvinotofamba nekuvhuka kwamapeji inofamba nekuvhuka kwamapeji Simon Kadungure inobva zvadii ndo inonzi shuro yemubhuku ya saka ndokubva asvikopinda straight. Saka uya murume uya waende ndinawo mazvakanzi chabvondoka kuno kuuya wakomana mabhaunzi aendekaenda uyo nawo mamati haya mamonya asiyei monya muri murume waripo asinyangwe nemiwo muripo because ndakuona ika aiwa muri wefendererume muripo muripo mamba pachagwiwa zvokuti haikona mbva zvadii. Saka nguva iyoyo manje wakomana wachiuya mistake yatakaita takakanganwa kukiya gate kuti mubatire munhu mukati takangopinda tane hasha tose. Mwana wangu mwe mukomana wendeke ndinaye ndo akapinda ndobva andoona murume ari pamusoro pemubhedha akatopinda mumagumbezi ari hafu magumbezi so akasiya ki pamusoro pamidhemenyu akari pamusoro pamidhemenyu kamwana kacho kari kunzi kamwana kakari pasaidi kakarara. Saka isusu patakapinda manje mukadzi aipangura chikafu chekuti wadye
Botswana kunoku. Chamuri kutenga mchitumira kuZimbabwe imi. Uyu Simon Kadungura achizvivhira ake. Akona ndakatumira eke ngaenda nawo. Hey. Saka aisandiona saka pandakapinda mumba so kitchen. Wana wose ndokubva wati tii. Saka paka simuka chindoona zvasimuzame zindobva akabva ataura zvakanzi oh my god. My way. Asi wakasimba hana kufenda. Munhu ane chiwindi uri rine chiwindi. Haiwa iwe handisa uchinzi uri harifi. Ndisa uchinzi uri harifi. Harisarendi futi. Imi. Zvikanzi oh my god. Ndakabata. Ndobva ndamubata ndobva ndaenda ndakati ngatiende kubedroom kwako. Saka ndobva ndakaswofura ndobva ndasundira mukadzi mukati. Ndokubva ndapinda. Baba vari pamubhedha mubedroom havasi kuziva kuti zviri kuitika kumatouya mave mumba umu. Havasi kuziva chinhu. Havasazviziva. Wakengwari paWhatsApp. Apa pawachapoita chete nomwe wakadziwo futi ndofunga ipapo. Exactly, semo ndo basa rakeka. Ndokubva ndati mudhara chabvondoka anditi wauya ndawandiona nhasi ndakakutaura tichasangana. Ndokubva ajamba pabhedha. Ndokubva ashildwa pane mukadzi so ari kusiri kwemukadzi. Ndokwatakatambwa ipapo. Nerimwe ziwefende iri nemurume. Takarwa. Zvibhakera chaizvo. Iye waitodzosera we. Aiwa, handiti kunyepa aisadzosera. Ai maingorova asingadzoseri. Iye chake chete chaita aizviprotecta kuti aone kuti abutswe. Saka ndopatakamurowa achirohwa nepoto mapoto ese akapera mumba. Saka imamurova nepoto. Zvibhakera mamaneta. Zvibhakera tinakuona nguva yekuti ase zvibhakera chacho chaiko ndakakwanisa kuti ndindaida kuti ndimubate. Timusunge netambo. Alright. Saka ipapo ndobva aitsvedza manje nekuti mumba macho meke mine floor inoporishiwa. Ready. Saka tarowa ndokuti. Mara tatsemura hembe dzese dzengaka. Apfeka. Ndike ndike ndofamba ndopakapunyuka nesaidi yake ndopakavha mhanya vabuda gate ndobva tinobva aenda. Okay. Ndopa makasara nebhutsu imi. Ko bhutsu makadzwa nepi? Bhutsu dzake. Bhutsu dziri bedroom kaiti. Dzakakurugwa saka akabva atiza akasiya bhutsu. Aiwa akatiza akasiya bhutsu nekuti chakakwanisa kuita ndechekutiza iye pachizvake but zvese enga akapfeka tracksuit. Alright. Ko imamonyama kakamauya nawo akanga achiri munhu kuzo azopukunyuka akanga aripi mamonyana. Zvakaitika vanhu vandakauya nawo vazhinji chinhu chakaitika waichaka mashalom. Nekuti mashalom wakenge watiza manje. Mashalom ndo Sandra uyu. Wosa vangovoda kubata mukadzi saka wanga atiza. Tise wese mukumba nemukadzi ndokubatiza murume wedu. Right, saka atiza Kadungura uyu hamuna kusati wakatiza akaendepi.